right mastreets esocial media ayo nhasi hatisi mastreets, nhasi tiri kuita kufambira nyaya dzachona. Ndiri panapa panew place handiti inonzi Madokero Madokero Mall muno muguta reHarare. Madokero Mall iri papiko? Iri munhu inonzi Kickman. Ndopatiri murodhi inonzi Kickman, padhuze nepasanganai handiti tiri kumadokero. Aiwa, ndichiti zviri kwese kwamuri, mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri, toda kumbokuratidzaiwo zvitsva zviri munomu kuitira kuti musanyanyosarira stereke. Umwe munhu anogona kuti ndoda kumboendawo to a new place. Aiwa, you can actually come panapa paMadokero Mall wozozvionera. Aiwa, handei munozvionera, timborova chiraundi chepanapa. Ndofunga muri kuona this side ka vanenge pari kuconstructiwa magrounds handiti magrounds mitambo yakasiyana siyana ebhora, maybe handiti tennis, something like that. Panapa Madokero. So yeah, stairs, this is stairs iri kuitwa apa. Yeah, the place is still under construction. It is still under construction, as you can see. But already there's some other shops akatovhura ari kutoita. So ukauya panapa unogona kuwana marestaurants handiti. There's some restaurants tine Pick and Pay. Tine Pick and Pay. This is Chicken Hut. It is under construction as well. We've got this other place here. And then, so when you come, hello, good thanks, and you? All right. Oh, hi. Good thanks. You might want to know the name of this shop and what exactly are you selling in this shop? Well, this is called the Candy Hut. The Candy Hut. Yeah. Okay. We sell candy, all types of candy. All right. So all candy lovers, this is the place. All right. Okay. Yes. So if you are a candy lover, as you can see, they've got different kinds or types of candies. So maybe you can tell them one or two types of candies that we have here. So here at this side, we have the candies where they start from 150 grams, where you can pick from any flavors you want. Okay. And we mix them for you. All right. And we also have the sour ones. All right. Not all candy is sour, is sweet. So Okay. we also have the sour ones here, sour cakes. Okay. Skittles Mm-hmm. and chocolates. Wow. Girl, we share lovers. We got you. Oh, okay. $3. This one, they start from $3. Yeah. So all you need to do is to come to Madokero. If you come to Madokero, don't go back usina kupinda in this candy shop. Pana mwana anenge achiti zvinhu zvachona hazvidhure zvinofodeka. Pane mumwe munhu andori nemusikana wake anototya kutopinda kuno. Ndosa ndatoti ndiuye ndizokupindira inini handiti. Ndatoti ndiuye kuzokupindira inini. Zvimwe ndezvipi futi zvamungati izvi? Madola? Yeah, you can make just $1. Imagine. Musikana wako utomigirawo. I think I have to buy that one. $1. I'll come and get that one if I can ndapedza. Ndozowigirawo munhu wangu. Ndoda kutowigira munhu wangu chinhu chedola. Ambofa akazviziya. Handiti. So this shop hainetse kuona. I think you can see uchangopinda when you are driving into Madokero, you can see yeah. Yakanzi chi? The Candy Hut. The Candy Hut. And the Candy Hut, all you need to do, driver or park in padhuze, wotanga wapinda mu Candy Hut. All right, thank you so much. Thank you so much. All right, ane ndinokuratidza ku Pick and Pay. So guys, hapana chekuregerera kuuya panapa. Hapana chekuregerera kuuya panapa. And this one here,
This one is a liquor shop. Kana muchifarira kana kuti muchimwa doro handiti muchiita zvekunwa liquor. This is a liquor shop. This Pick and Pay liquor shop. Panapa also I think unokwanisa kuona this eye clinic mune optician handiti eye clinic for you. Also another shop here. Tamuka zvanaka mamuke. Rumbonawo shopping yakanaka. Yeah. Motengeswa zvetumababies handiti. I think you can see you don't need to travel handiti. Here in Harare you can get a bed handiti. This is a cot bed. Mopinda mwana nemakore mangana? 0 to 12 years. All right. And there's another one here. Kana munetu my new babies. This is another cot bed. Neimwe yacho things are nice. There's a lot of people are not zindozwana kupi ndikushayiwa hembe dzevana muHarare dziri kunetsa handiti. You can come pano pamadokero handiti. There's a shop iripo inotengesa zvinhu zvemababies. Inonzi chishopeni? Tudiki. Wow! Tudiki. Just come kushop inonzi Tudiki. Yandaonapo ndo price. Oh. All right. Zvotengeka. Price yandatoona panapa mutudiki zvototengeka. So all you need to do is to come here wopinda mushop yakanzi Tudiki. Shoes as you can see. Bhutsu dziripo. Bhutsu dziripo. Zvese zvinofarirwa nevana handiti. Makadzi. Mababy cards aripo as well. Musangobude muchienda kumababy shower musina chamakabata. Makadzi aripo. I think you can see yourself. Tumabhora, tumatoys twiripo. Alright, thank you very much. Alright. So guys, unongouya wombopindawo mushop yakanzi Tudiki panapa pamadokero mall. Madokero Mo. Madokero Mo. So here there is Pick and Pay, and there is Pick and Pay, but start up in Pick and Pay. There's a square deal factory. Hello, how good? Thanks, and you? No, ma'am, no one. There's a shop here, and right. So Pick and Pay, we couldn't film inside, and we couldn't film inside because nekuda kwemutemo yawo. Nekuda kwemutemo yawo, but takuda kuti timbokuradzai kune mamwe. There's a salon here. There's a salon. I think a salon and a barber shop. Panapa. What to expect, and what to expect. There's dry cleaner, a dry cleaner. Kanonema suits ako. There's a dry cleaner panapa. Made orange pharmacies. So they are still our sort of running. Here there's jet. Zviri kuitika zvese pamadokero mo. TV sales haisati yavhura, but I'm sure iri kuvhura very soon. TV sales. There is Texas. There's Texas. Intengesa nyama. There's Texas. Intengesa nyama. Texas. I think you can see also this side vanenge vari grounds here or something. These are grounds or something. Panapa Madokero Mall. These are grounds. Parking lot, as you can see, there's enough space. Parking. Oh, next to motengeswa chi imbwa ke. Next to mo vanenge vanobreed imbwa.
So this is Madokero. Ndango ndikuratidzei nhasi.